Mutungamiri wenyika yeZimbabwe Mazodanzo Mnangagwa awaweswa pakona apo patona kuti there is a circulating video written up on social media. Aiwa vanhu vakariona a recent video unoonekwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe aiwa achiita cheers achimwa water from a glass from a water glass ari pamberi achiadresa nyika yeZimbabwe. Vanhu pakareza maquestions ekuti mutungamiri wenyika is he still okay, is he the presidential material. Panapa mashoko aya ari panapa achibvunzwa nevanhu vachiti mutungamiri wenyika yeZimbabwe mashoko anombotorwa naBomushogezi ekuti aiwa he is not well, in other words kana kuti he has vascular dementia. Angava ichokwadi nogwa subscribe or like on the bell icon. BBC inoposa this person kanzi President Emmerson Mnangagwa at ZITF. Did you see some funny moves? Vanopinda comment section vachiti this Madala is just clown. He's not a presidential material. He doesn't even qualify to be a village head. Vanopinda vachiti dementia second level. Vanopinda vachiti he almost did his vanopinda vachiti Paul Kagame was right that there are some presidents who are going crazy or mad. Vanopinda vachiti apa hapana zvapresident. Those who voted for this thing they are regretting. Vanopinda vachiti kana mazogara ED we will always cherish him for content creation by excellence. Vanopinda vachiti this guy is not okay serious. Vanopinda vachiti someone is still saying 2030 on this comedian president. Ndomashoko mudaitogwa nevanhu aiwa pamusoro aiwa pechiitwa chakaitika kuZITF. Mutungamiri wenyika aiwa achinyatsokuratidza kuti during an address panenge pane vanhu vanenge vari respected nevanhu vanenge vari honored mahonorable. Panapa kumaza mutungamiri wenyika anotoita zvecontent creation aiwa nemafanis. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitwa ichi. Nakomai section menyu mafungiro enyu. Subscribe or like, chat on the bell icon.